Madokachere kwedu tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochi20 mwedzi uno hwakurume. Potiri kuverenga makore mashanu kubva patotanda kuburitsa nhau. Makaita basa kuramba muchindotisimbisa nokutitsigira. Mugore 2019 Tedious muchapedza matsito anga aitungamira chikwatacho. Wakomana Ongwenya Brothers akatisiya, mweya wache urambe wakazorora murugare. Tiringe munhau dzanyasi. Manduwe pakanyangariwa. Blessed Geza kuburika ipapa achitoreketa iye kutoti kwai mazvoonaka zvataita, kwai ndimaida signari yauya signari manduwe. Kwai ipapa ngatisangane zuva rokupedzisira romwedzi uno musomuvhuro tiite basa ratakatanda. Rekai tigoramba takazviringa. Signari yanga ari kureketa nezvayo ndiyoyo motika dzaenda kopisiwa panzvimbo dzomabasa dzawikindere kwatagwirei kwamachakaire kwaino kwamamunja wese wano dzimotika dzaenda kopisiwa ikweyo. Geza akabva ati ndini ndazviita mazvoonaka. Manduwe wendo huno rekai tirambe takaringa kuona idi kuti zvinoperera kupi. Apawo hurumende yabva yaburika ikati mavhenda tiri kuziva kuti takakubvumidzai kuti muite vending yenyu, asi chirekai kuita zvouvhenda manhoko. Kwai chirekai kutengesa, takuda vanhu vanoramba vakamira. Ndiri kuona kana musosondo chaiwo kwakapita kurambidziwa vanhu. Apa chiri kunetsa mapurisa arobva andoti aiwa enderai mberi muchiita henyu basa renyu ramazuva ese, itai henyu zvamunoda kuita mazuva ese, zvese zvamunosiita mazuva ese garai muchiita. Kuno tinozviita sei kana muri kutirambidza kuita zvimwe? Rekai tirambe takaringa. Apa mapurisa agotoreketa kuti mugwagwa waSimon Mazorodze kwai kubva pachinzou roundabout kusvika kuna Wirovhero unenge uchipfikiwa uchivhuriwa uchipfikiwa kusvikira heno mberi ikweyo. Munoziva kaa Simon Mazorodze ndiye ane ZBC. Wakufunga zvogore riya rawakapinda pakutonga iwo kuti wakaenda kuZBC wakandomukira kudanidzira kutoti izvezvi tatotora izvezvi. Rekai tione kuti wari kuisosa chere, wari kukona chere kuisosa nyaya yacho. Ticharamba takazviringa. Hopo Ching'ono agotoburika achireketa kuti kwai kuno masoja 6 agotiza nopfutidzo rudzo AK iko kunyanga. Kuti ichokwadi kana manyepo pari bari kunyatsa kuziva manduwe, asi rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Nauyo muvhuro yakutohwadza musosondo mapurisa anga akaronga kuti vanhu vaite zvokumhanya makiromita 20 noribodzi kuno kwainozoita rapi. Tichazvidaba izvezvi, ngatimbomirai zvese izvozvo. Asi wapedza wabva wati aiwa upenyu ngaurambe uchienderera mberi manduwe, usaya kuti kohokoko hwamwe huri hurambe huchienderera mberi. Heno kuti wanga wakaronga muchato wachaita sei wendo huno wakomana. Pakaita kunyangariwa. Wendo huno rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera kupi chaiko. Izvezvi kumasvingo kwaburika iko kuti kwai ZANU-PF kumasvingo wagototi kuCentral Committee isaipo tagwirei kuti apindewo muCentral Committee weZANU-PF. Kana adari manje aiwa pane pachiribeka kumuita somumwe munhu asiri munhu weZANU-PF zvakazara. Tinenge taakuringa kuti zvinoperera kupi, tiri kunyepai zvedu. Kuno kachikwata kumaovheti kaburika paZBC kari kuti iko kwari kutsigirana nawamunangarwa noZANU-PF wari kuramba zvakareketiwa naGeza kuti vanhu vagare vakageza kutira kuti panosvika zuva rogumisira iri kuitiwe zvokuti hurumende iburike pamasimba ayo. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi chaizvo. Kubulawayo kwandoita vanhu vakaita somavhenda wandomukirira manduwe. Kutotenderera wachitoimba. Wamwe watoshamisika kuti kohoko wari kuimba noshona. Kwaitoda kuti tinyepe hurumende yomashona kuti ndo zviri kuitika izvi. Tiri kuzvidaba zvamuri kuita zvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapa.
tinenge takandolinga hedu tichikunyepai kuti zvinenge zvichienda nokupi, asi zviri kuitika gore rino mandiwe tanga tati tazviona ba, tekai tirambe takalinga. Tindori kuBulawayo mapurisa ari kuchema, ari kuhwadziwa, kwai kuno mupurisa apfa, apfuriwa anopfuti kweri chaiko. Kwaya wanga waenda kolinga imba yakanzi ino vanhu vari kukubana mukadzi nomurume, kuno wasvika ipapo wachida kuti watande kubvunza kwavo ndobayiwa nopfuti. Ndizvo zvatanyepiwa nomapurisa. Hino kuti ichokwadi kana manyepo ticharamba tichilinga. Wari kutoti kana paino munhu ari kuziva kuno vanhu wawo waita izvi ngaagonyepa mapurisa kuti nyaya yacho ichimbidze yapera. Tekai tirambe takazvilinga hedu. Cheche yo United Methodist yaita kuvhundutsiwa nyasi. Mumwe wevakuru ikweyo wafundisiwa mazita anoerengiwa, Forbes Matonga, akamboda kuita bishop makuno yanochaiwo unyoro huno ati inini nevamwe vabiya angu 19 tazvisiya tichada bazvo kuti tirambe tiri kuUnited Methodist Church. Agoti nyaya iyoyo ngochani ndiyo tiri kuramba kuti tiri kuda bano zvazvo. Rekai tione kuti zvichapera kupi, kuti wachaita sei. Tati tanyepiwa ba, tati taziva ba, tinenge tichindokunyepai kana pano zvaburika. Ipapo pokare wanofarira zvokubhururuka nondege, aiwa zvaakunakidza. Kureketa kuno kubva zuva romusiwo Sondo Airlink yoku South Africa inenge yakutanda kubva kuHarare ichienda Cape Town nokubva Cape Town ichipenduka kuHarare, kuti makorokoto. Apawo pokare Ethiopian Airways inenge yakutanda kubva kuHarare ichienda kuAddis Ababa iri bekumira nomuZambia zvayaimboita. Musi womuvhuro Airlink pokare inenge yakutanda mandiwe kubhururuka pakati poJoburg noBulawayo kanosvika 12. Tiri kuti zvakanaka pasvondo rega rega. Izvozvo ngazviende mberi mandiwe. Boka roRBZ rinolinga zvokutekedziwa kwemari roMonetary Policy Committee ragotiro yokuberekana tiri kusiya iri ipapo pazvikamu 35 35%. Zvimwe zvese paribe chatiri kuchinja, tiri kuziva kuti zvinhu zvakaoma asi paribe chatiri kuchinja. Ya, rekai tirambe takazvilinga hedu. Ukuwo Zesa manduwe hwendo huno paribe ari kusara. Wese wari kutsvaka kusokosa mari kubva kuhomwe dzevanhu. Painozesa tiri kufanira kuti tiuye tichilinga kuti zvese zvakaisiwa chaizvo zvino chere mobhadhara mari kuti tiuye kolinga. Munhu wese anofanira kuzviita. Imi mudiro wavo mari wakaita kudandi kuti waenda hawo kopfatsura wachiita zvavanoda. Tekai tione kuti zvinoperera papi izvozvo, asi wendo huno zvakafita kugorongonda chaiko. Tekai tirambe tichilinga. Tikalinga dziri kuitika pasi rese kuSouth Africa, kwaipapa waRamaphosa wasaina mutemo wakaisiwa nodare paramende kuti ubise inonzi State Security Agency kuti waise inonzi Domestic Intelligence Agency pokare no Foreign Intelligence Service. Tekai tigoramba tichilinga kuti zvinenge zviita kuti vanhu vabudirire chere kana kuti zvinenge zvienda nopapi. Uku gurukota rinolinga nezvemari muSouth Africa inokugodongwana agoti iye gongwai manduwe kwaiwo bato roDA wagotomunyorera wakati imimi hurumende ANC kana muchida kuti titsigire VAT yamakakwidza iyi, chiitai kuti mubise iyo nyaya yokuti kuitiwe utano hwemunhu wese NHI, pokare kuti kutoriwe ivhu expropriation pachirungu, pokare no bela bill kwai aiwa itai kuti zvese zvibisiwe. Rekai tirambe takazvilinga. Kunowatanikiwa kuti kunyepera kuita kupengereka kwanga vari kuita muramba mhuri yese vanga vachiita kuti VAT tiri kuda kuti ikwire, wanga vari kutohwandira hawo. Idihwi. Tekai tirambe takazvilinga.
kuAmerica kuna anonzi Bishop Marvin Sapu. Kwai mhandiwe agotidanidzira kutoti tikupfika masuo pariba ari kuburika muno kusvika mari yatiri kuda zviuru 40 yakwana. Kuchiri kupa kuna Mwari chete kwakaita kudando mhandiwe. Muitiro wakadaro wakaita kunyangariwa. Idi dai hava wakazowaranga vanhu vakaita kudandi. Canada yareketa kutoti ukamana waAmerica hwakutonetsa, kwai tichazvidaba izvozvo kuramba tiri pasi poAmerica kana kuti tiite usahwira noAmerica. Rekai tione kuti zvinosvika papi chaiko. Zvawadza, zvatyisa, zvavhundutsa nyasi kuMyanmar nokuThailand kwai kwaita kundengendeka kwenyika kunosvika pachiro chonomwe nokunomwe 7.7 pachirungu pakaita kunyangariwa mhandiwe. Ipapa tikundoimba kuti kureka kugweta iyo tsunami kaya yakati kunyangariwa iya. Heno rekai tirambe tichizviringa. Asi kwanyasi mabujata kumira pano ndini wenyu mhandiwe onawo.